ndopakatanga kusanzwisisana namai tichingokakavadzana pamwe tikangonisa chidiki vanobva vatora mbatya dzese vobuda mubedroom voti handichadini zvako vonoisa mune imwe spare. Chikonzero chinondipa kuti ndibude inyaya yekuti baba ava vanondinyima bonde. Okay, fine. Ndosaka ndakati saka ndichagarirei muno pachikafu changu wakati chikafu chako handichachida. Bikira iwe bika chako nevana ini usandipe wachinodya mumakantini medzisiro vhiki rapera ndakawabata wari mumba megirlfriend. Ini ndofunga kana dai kumukuru wedu wechechi apostle watonetera kuti tonga nyaya yemumba ipabonde vakasvika pakubvunzwa kuti nai munhu waMwari pane dambudziko riripo here tigone kubatsirana. Vakataura kuti hapana dambudziko ende taenda kwasabhuku agoredema vakataura wega vakati mudzimai uyu nemukadzi wagoredema ari pakati mudzimai uyu ari apa hansisina mafeelings naye. Tradza kuti zvechokwadi hapana nekuti pakazouya mai vangu nyakubereka vakauya vakanetsa nenyaya tumakeke toita dola tutenga vakashaudhana naamweni kusvika mai vangu vachema vakanditsvagire mandibve pano ndiende ndokutsvaga ndokuenda kudna ndaenda kudna nevana ndokudobuda mazautsi aine madifference mukomana mukuru achinzi asi wangu mudiki ndiye wangu pakunozonotsanangura mudzimai wangu kuti ndozvabuda takabva zvawedzera mhirishonga kuti inyanye kukura zvokusvika pakuti zorohwa ndichionekwa nevanhu ndikatogarirwa pane vanoziva kuti ndogara pane shopu inonzi yagono vanhu vakamira vari pastage vachiona ndakagarirwa. Zera randinoera risi zera rekuti ndinganzi ndarambwa ndadzokera kumusha endezve pari zvino ndiri kunwa mapiritsi maARV handina kwandinodzokera chazoona kundipepa ndiani. pamusoro ichangamire makurukota nemisi vakatera panguva ino ndini ndauyawo kudare nenyaya yekusagarisana zvakanaka nemudzimai wangu takagora 2008 taurai zvonzwika takatora mugore 2008 saka kugarisana kwedu takakupurazi kunoku kwakatanga kunetsa kubva mugore 2018 ndokwakatanga kusanzwisisana namai tichingokakavadzana pamwe tikangonisa chidiki vanobva vatora mbatya dzese vobuda mubedroom voti handichadini zvako vonoisa mune imwe spare vakati gari mweya wadzoka panzvimbo wodzosera zvinhu mumba kusvika mugore 2020 takazotadza kunyatsonzwisana zvakanyanya mushure mekunge vaita shamwari yavaishamwaridzana nayo vaita zvekuchera zvekukorokodza. Mudzimai uyu anga ari mumereji asi aita zvekuita gumbo kunze zvadaro momusi ndaine zvimatoko zvangu zvandochengeta ndakanotora chikafu mumba nemishonga yandoshandisa kuchengeta zvipfuwo zvangu ndakasvika vachibvunyungura musoro pamodhoropa nechepamusoro ndabuda ndanoita zvandaita ndadzoka ndopakandibvunza kuti kwamuna kuona here mari yanga iriwo ndikati mari zvikanzi $10 ndikati ko $10 yacho magoisa modhoropu muchitadza kusaparisa dzimwe mari nemhaka yei pakati no mari ndiye mukadzi wandofamba naye anonzi maikupa ndikati kuema kutora mari yamaikupa muchigara naye imi nemhaka yei zvanzi mari iyi ndezvekuti akati hadi kuti ionekwe nemurume wake chikonzero chiri checho kuti agare nemari inogara isingazivikanwi nomurume wake zvanzi ane mumwe munhu ari kushamwaridzana naye saka munhu mukadzi ari kutya kuti mari ikaonekwa nemurume wake zvozomutsa mhirishonga mumba saka imimi ndimi bhengi here kuchengeta mari dzakadaro saka unoti pamunofamba kana shamwari yenyu kuti imiwo mune dzenyu dzamunomuchengetesawo saka mukukakadzana imomo takakakadzana ndofunga zveusiku hwose mangwanani mai vakati ndaona kuti iwo hausoda kuti ndikwira nevanhu vandokwira nawo saka ndanaona kuti zvakanaka kuti tidi hedu tiparadzane tikati nekuda kwenyaya iyo zvikanzi vakabva vabudisa mari yavo inoita 10 bond ma5 bond maviri ndokundipa zvikanzi inini zvako handichada ndofunga ndakadaidza mutungamiri wangu wandonamata naye ndobva ndavafona nemudzimai ndikati uya mundidzoro nyaya iri kuno vakauyawo ndobva ndavapira nyaya iyai ndobva ndavatambidza mari iyai vakavadzosera ndobva vabvunza kana kuona kuita katatu muri kurevesa here kuti hamuchadi murume vakati murume handichamuda muri kurevesa here zvanzi zvandataura handichinje ndobva vanditi mazvinzwa munhu waMwari kuti mudzimai ati hachadi munoti kudiona zvo ndikati handigone kuramba kana vati havachadi ndinokugamuchira vakazotambidza gupuro iyi ndobva wazoti saka muchagara sei nekuti nguva inoyi inguva yekusafamba kwevanhu COVID-19 hamunozoita sei
mai vakati hainini kana zvichinetsa ndotsvaka pokugara ndichimira kuti kuzofambike ndizoende kumba kwedu. Ini ndokuona kuti tine vana kuti mudzimai wangu anogara pama next door isine vana ini sinzi ndisina dambudziko naye azvigone ndikati aiwa ngavagarawo pano kana nguva yekufamba yakwana kuti vanogona kufamba vanogonawo kuzoenda hapana chakaipa. Zvechokwadi vakati asazondobva tazogara tagara kudaro nekufamba kwenguva mai vakazotanga kudzosera zvinhu zvavo 1 futi mumba mubedroom ndobva zvinhu zvese zvanga wabudza zodzokera mumba nezoera nekuona makore mafambiro atingati kuti chisumudza nyaya iyi ini ndakurira munhu mukuru ndane akuwasha zvinozogona kuti tikwakwasha ava ndo amambuya initsvage mumwe mudzimai zvikare ndobva ndangotoona sekunge zvakazvichagadzirisika ndobva takati gari kwenguva inoti ndobva zvadzokoreka futi mbva tangokona zvinhu zvidiki mbva tuta futi mbaika dzavo ndikuisa mudining ndokusara ndiri mumba vazogara vazodzoserwazve manje kumberi zvikubuda izvo zvawata kusvika gore rino iri manje ndokuzoti nechepakati apa ndobva tatadza kunzwisisana futi mai vakati ainini nezvako handichada kochii ai ndo zvandiri kutaura kuti iwe kugarisana kwedu pari kuri kunetsa. Saka ndakazoona kuti no zvatiradza kuti zvechokwadi hapana nekuti pakazouya mai vangu nyakubereka vakauya vakanetsa nenyaya tumakeke tuita dola tutenga vakashaudhana naamweni kusvika mai vangu achema vakanditsvagire mari ndibve pano ndiende ndidzokere vana vangu vasikana. Zvechokwadi ndakatsvagire mari vakadzokera ndopa ndakazofunga kuti zvakanaka kuti tiparadzane kuti kugara kwengu kwakuramba asi kuti tiparadzane tichada kuchengeta vana. Saka zvakakosha kuti ndizive kuti vana ndovachengeta sei ndokutsvaga mari ndokuenda kuDNA. Ndaenda kuDNA nevana ndokudobuda mazautsi aine madifference mukomana mukuru achinzi asi wangu mudiki ndiye wangu. Pakunozonotsanangura mudzimai wangu kuti ndozvabuda takabva zvawedzera mhirizhonga kuti inyanye kukura zvokusvika pakuti zorohwa ndichionekwa nevanhu ndikatogarirwa pane vanoziva kuti ndogara pane shopi inonzi Yagono vanhu vakamira kugari pastage vachiona ndakagarirwa. Saka ndakatya kudzosera mudzimai nekuti pandakambosungiswa mutemo wakanditi ukangorwa mudzimai wako tokusunga. Saka ndakangorega mai vachita zvaanoita vazondisiya ndobva ndazomuka ndobva ndazofonera hanzvadzi yavo titaurirane. Hanzvadzi yavo ndobva yauya ndobva vabvunza kuti kosisi zvikudzi mumwe mwana hasi wemurume wei ndewani ndobva varamba kutaura ndobva tasumuka ndobva ndataenda kwaSabhuku ndobva vasvika kwaSabhuku kuti handigoni kutaura kuti mudzi wemwana ndiani ndozoudza hama dzangu ndozoudzai murume kuti mwana ndewani. Sabhuku ati saka imi moita sei Batezva akati aiwa enda kuchidzokera ivo vanosara kuti nasisi vavo tozogadzira nyaya itonzwa kuti vanoti kudii. Tasara paya mangwana chomusendo pakazonitaura kuti mudzi wemwana ndiani ndikati aiwa nyaya mataura yenyu asi nyaya yamamako matezvara yamamako zvekeri maSabhuku. Saka zvava zvakanaka kuti nyaya ika imi nasisi mosumuka moenda kuna tezvara munotaura nyaya iyi vozondidaidza vonditsanangura utoona kuti ndigadzira sei. Vakati aiwa hatiende tega toda kutenda newe. Saka takaita mazuva anenge mari tichinetsana kusvika vandirwisa ndakatozoenda kumapurisa kuti mapurisa atibatsire kuti tiende kuna tezvara. Taenda kwana tezvara kuya takasvikako haina kutaurika sematauro andaifunga. Tezvara akabva anditi saka chidzokera nyaya tainzwa ndikati no nyaya ndanyanya kuuya naye kuri kuti baba kudaidzani kwandaita ndikuti mudzimai wanga neunhu kuda kumwa mushonga. Saka zvaari kuda kunwa mushonga asingazomwe chichapedza chaita kuti akazofunga kuti ndisiraini mushonga anondisa mushonga ndikafa. Saka ndaichifunga kuti mumbosarawo nehanzvadzi yenyu nemukoma wacho mumbovakansela atisiye nyaya yekushandisa kuda kutamba nemushonga nekundirwisa nekunditukira mune vanhu. Zvikanzi aiwa imi mitokerai mese ngati aiwa zvokuti tidzoke tisazvisi kuita zvanhu. Saka kana zvada kurati haushadi mwana wangu iwo kana usingachada hanzvadzi yangu mutemo wekwedu kunoti gupuru imombe kuti $300. Zvikanzi nematongero atoita ndomutemo watinoziva kana pakati chirega tidzokere tese ndoona kuti ndingaite sei kuti nditsvage gupuro racho ramukutaura kuti ndizopa asi ini hanzvadzi iyi ndiyo yakandiramba. Zvikanzi izvozvo handizviteere nekuti hauna mbonditaura kuti wakarapwa nehanzvadzi yangu. Ndokudzoka kumba ndokunotanga kugara mhirizhonga haina kupera kusvika tatozoenda kucivil court kutopa protection order. Ndo chichemo changu chandaya nacho kuno kune machangamiri nemakurukota ese mutibatsirewo kuti here ndingangozongogara nemwana kuti noti aziva kuti mwana asiri wangu pamusoro pazvo ndiri kurwiswa. Mwedzi wese wakapera nchirara pasi vabvisa vachigadzisi tezvara pavakatouya vakauya vakatodzokera vachirara mumba imwe yavo nasisi vavo ndichiramba mamwe ndega mubhedha zvese vabvisa vaisaumba mbatya dzangu dzabviswa moto dzaunganzwa pasi. Ndo nyaya ndichisa kuno changamire makurukota. mainzwa mose muri kupomerwa ndainzwa sana muri kubvumira mose muri kupomerwa ndainzwa asi mumwe macho namune nhema
muzhinji macho namune nhema. Inde mudati. Ndingati baba wazoshuwa ndakawirirana nawe nini 2008. Murume wangu akashaya 2007. Makasvopinda avane vana vava. Vanga vaine vana akomana wo 2 vainga vari magrade 2. Ima mune vangani? Inini ndandine 4. Iwo 2 ava ndiwo waifamba nawo wapesana nemhuri yavo yekutanga. Ehe. Waifamba newana wavo akomana 2. Vanga vari magrade vanga vari magrade 2 wanavo. Saka ndagara ndichiwirana nawo ndandiri pastand pandakaenda siwa nemurume wangu. Pandawirana nababa. Tawirana nababa. Ndofunga tagara nababa. Ndasunungu ndofunga wakabva kumusha kwamureva ndokwandaigara. Wakabva kwamureva ndasununguka mwana wangu iye wa 2009. Aine 5 months. Wakauya kuno kumasowe. Ndasununguka kudaro ndakasunungura mba kwedu. Ndanosunungira mba kwedu ndatuma mwana wasisa ndikati ndaonaudza wamufakose kuti ndasununguka mwana kuno kune mwana mukomana. Ava neruzhinji rwaiziva kuti inini ndakasiwa pastand pemurume ndikazotapa miri ndiri pastand pemurume. Vanhu vakazvinzwa kuti ndasununguka ende vaiziva kuti ndaifambidzana namufakose. Wanzwa ndasununguka vanhu vakati kuna mufakose nemakorokota evamufakose tanzwa kuti mai Crispin vane mwana mukomana. Vamufakose vakataura kuti mwana iye hasi wangu. Kuramba kwakatangira ichiri mimba pamba pawaigara wawaishanda wakabvunzwa kuti iwewe tasaone kuti mudzimai wari kufambidzana naye ane pamiri ende munhu ari pamusha pewo chii paakasiyiwa nemurume wake mushamaridzi ndiwe here muridzi wemimba iyi iye wakaramba wakati kweta isi mimba yangu ndasununguka iyo yakanga iri yavo here iwo yanga iri yawo nekuti ndiye munhu wandaifambidzana nomafambidzana rega tiite fast forward zvavataura kuti vakanga vane maquestion mark nemimba mwana akaberekwa akakura asi vazotaura kuti takaenda kumadna test kumadna iyi vakaenda ndisipo ndaenda kumusha musisi wangu wachirwara vakanotakura vakandifona kuti hamuna kuenda mese kwakatoresa mwana ropa ndiye akatoresa ndimi ndiwo vakaenda vega nevana angane makore mangane mwana wacho 14 years. Angani? 15 years. Angani 15 akatena 16 izvezvi mutwa 18 September. Ngomirai ari kubvunzwa uyu. Kumakaenda naye sei mimi muri mega? Pandakatanga kuda kuti ndiite DNA ndinawo. Ndakawatsana ngore ngati no murungu wangu andokushanda noti pandiri paplaza pasi pangu nditori kushanda pabasa. Saka ndataura nyaya kumurungu musome ngebamwa mushonga. Vasidira mushonga. Murungu wanga akatibvunza kuti sei mudzimai wako aduta nyatsika iyo ndibva ndavatsanangura magariro ataita. Vakasaka uri kufunga kuti kudini kati ndaona sokuti magariro atangu kuti avanenge asingachati zvakanaka. Saka ndachifunga kuti ndikaona mari kuti ndine kuDNA nevana vangu. Ndikaziva chimiro chevanhu toona kuti machengeto atengete vanhu kuti nemudzimai ndaona kuti kugarisana kwacho kwenye kwakunetsa. Since inu wacho hatiri kugarisana. Mai vangu chaivo vatadza vatukirwa. It's okay musarebese nyaya. Makaenda sei muri mega muchisiyava? Bosi vakanditi chiuya nevana vako ndikupe mari mende kuDNA ndobva ndaudza ama asika vakanzwa vatichi ama ndobva vatiza nevana ndobva vanogara kwasabhuku kwagori dema muswere wese ndobva kwazoita urwere kwasisi vavo ndobva vafonera kuti sisi vavo penyu varwara uyai moni sisi ndobva vapuwa mari ndobva ndavasvagira mari ndobva vaenda chiri chachina bosi wavo ndopakazodhiraivha motikari kuya kumba akati ako iwewe ukataura nyaya yako ukasauya ichi chakati ngati mudzimai akatiza nevana zvasaka weford yako ndikati weiford yangu ndikuda kuenda kuDNA nevana ndobva ndisira mari kuenda kuDNA avanga wasipo ndobva ndatongona kuti alright vakanga wasipo matakura nabosi maenda asi pane dambudziko manje ndio pane dambudziko rekuti munhu auri kupomera mhosva ndouyu asi unopomera mhosva sei asipo vairamba kuenda kumaDNA test kutoti iwe une mhosva uri kufungidzira kuti ane chi ane saka DNA test ndekuprova zvandiri kufunga saka zvakasvikobuda saizvozvo maresults akataura kuti mwana hasi wenyu mukomana mukuru ava vari kuaramba nekuti vanga vasipo kana vachiramba ndosaka ndauyo kuti mutemo ndibatsire nekuti mapepa andakaita zvinhu zviri pamutemo zviri pamutemo asi munhu amuri kufungidzira ndeuka kuti wakaita ukopokopo iwo ndinewe kwangu siri kufungidzira chaiko yaivo yanga ireva kuti
tichengete vana ndakasununguka ndebhozi ndatoona kuti maida kuti kana masiyana imutora vana mogara navo aiwa nyangwa ina amai asi ndichingeza kuti ndikuchengeta mhuri yangu okay ndane chokwadi alright zvakanaka alright pemi mati makapa muromo wegubhuro inini pamusoro baba ava ndataura kuti zvese zvavari kutaura ini baba ava izvozvi ndine injari yegumbo iri baba wanoita zvemagirlfriend wane girlfriend pane munhu wandaishangwadzana naye nini aitengesa mbatya baba vakatora nhamba mufoni mangu wakataura negirlfriend iyoyo wakawirirana ini ndikazosangana nemameseji achikomplena kuti iwe mari yawo uri kundipa sei usiri kuita kuti tionane kana kuti undifonere airtime uri kundisendera ukuthi ndifonerwe nani foni yakanga yasiwa iri mumba pachaja iwe wabuda waenda kusasimaini ndikasara ndichiona meseji wachiuya ndikawatambidza foni yawo right ndoda kuti tiende panyaya chaichaicha nyaya ndekuti mwana anzi hasi wavo imi muri kuti kudii inini handisi kupokana napo nekuti iwo ndokuti wakaenda kumadna ende inini handisi kugutsikana nazvo handi munoona munyere panapa vari kuti iwo baba venyimi handi vakashaya murume wenyu akashaya muna 2007 okay kwangu atova kumashure ndafunga kuti wakashaya wakatunga muzambani okay fine saka vari kuti iwo imi muri kuti handina shuwa nazvo nokuti ndakazvakatiwa ndisipo right zvakanaka ko ava vari kuti inini kuti ndichigara newe hazvichaita wakambondipa gupuro wakadzoka unombobuda uchidzoka saka indaneta chikonzero chinondipa kuti ndibude inyaya yekuti babava vanondinyima bonde okay fine ndosaka ndakati saka ndichagarirei muno pachikafu changu wakati chikafu chako handichachida bikira iwe bika chako nevana ini usandipe wachinodya mumakandini medzisiro vhiki rapera ndakawabata wari mumba megirlfriend kumapasti 10 ndikawabvunza wakati ndandaya kuzodya sadza alright ndizvo here ichokwadi mama enda unodya sadza ndaenda unodya sadza chairo sadza chaicho alright kaka sisa zikamudzwa zvandikutaure ndakatoona vakagara baba vangu ari apa mukadzi ari apa mukadzi akabata foni yababa wacho namavhidhiyo ndikawashedzera kuti vamupa ndati vakanga vaenda kunodya sadza zvakanaka now imi muri kunzi muri kuendawo futi kupi kumagirlfriends ende hamusi kuzviramba asi mambovapomerawo mhosva yekuti izvo vari kuita gumbo mumba gumbo chii ayo mambovapomera mhosva saka muruti chii manje inini ndotowapa mhosva iyo nekuti chazotiita kuti ndiite izvozvo hunhu hwavari kuita hwehondo ihwo tikaita hondo mba kuti bondo rachirozofadza harifadzi kana mamboita hondo mba oso vanotonyima chikafu chisadza chaida kutodya chaio alright fine baba vari kutaura kuti tizoenda kubondo uku hazviite nekuti hondo yacho mhirishonga yakanyanya pamusoro ini ndofunga kana dai mukuru wedu wechechi apostle watonetera kuti tonga nyaya yemumba ipabonde vakasvika pakubvunzwa kuti nai munhu wamwari pane dambudziko riripo here tigone kubatsirana vakataura kuti hapana dambudziko ende taenda kwasabhuku agoredema vakataura wega vakati mudzimai uyu nemukadzi wagoredema ari pakati mudzimai uyu ari apa handisisina mafeelings naye okay zvakanaka saka imimi muri kuda here mudzimai wenyu nokuti mubvunzo wenyu uri kuti ndauya kuti unditaurire kuti uchiri kundida here kana kuti kwete ini mudzimai ndanchimuda asi magariro nditova nemapepers ekucivil court hamusi kupindura ndati imimi mauya mune mubvunzo ndiwatoda kuti apinduro ivo vari kuti vanoda imba saimba hapana mirai pindurai mubvunzo hambwa inini kana kupi kwatabvira murume wangu ndomuda imba yangu ndinoida zera randinoera risi zera rekuti ndinganzi ndarambwa ndadzokera kumusha ende zvepari zvino ndiri kunwa mapiritsi maarv handina kwandinodzokera chazoona kundipepa ndiani mapindurwa ndapindura uyu achiri kukudaiwo ini ndotoone chidokwadokwa chaizvo
munhu iyeye muridzi wemwana uyu ndatoziva status yake 2007 2008 aiwa makusanganisa kanyaya masanganisa nyaya baba ndikurapa nyaya vataima aiwa iyo dariro mirai muzwe izvi zvema-arv zvataurika yatinoti in passing haisi ndiyo pane udokwa hwedu nekuti hatina jurisdiction simba rekutonga nyaya dzeutano hwemunhu anoona nokuti hazvisi zvedizvo isi tingotaura chete kuti vataura kuti izvo nokuda kwokuti ndaane zera rino ndakukupindurai kuti inini ndiri kuda kuchengeta imba yangu nokuti mubvunzo wenye kuti yaunditaure kuti uri kuti udii saka vakupindurai kuti imba ndiri kuida asi vane dambudziko ravatotaura kuti bonda hauchauya 7 months pamusoro wechangamiri ni zvangu zvemba ndaona kunge isingachakwanisiki hauchakwanisika kuti uendere mberi nemba ndaona hazvichakwanisika saka kana zvakadaro uchiti hanzwa zvataura murume wako ari kuti haachakwanisa kuendera mberi nemba yako iwe kunyange uchiida ndokusaka paipaipanga pamotaura kunzizvo vatezvara vake vakati kana uchipa munhu gubhuru tiudairi mombe chaiyo nekuti uyu ndiangatanga nekuramba kuti mukadzi tori saka uri kuita sei ini ndakatora bhodha nekuti ndakapa gubhuru saka ndinakatotanga kutorambwa saka handingabava riri kuramba ndichira bodai kudzi gubhuru ravakandipa vakazoti ndidzosere uye togara murunyararo dei pasina ineniwo ndikuti ndaitorwadziwa imbomirai ipapo kuimimi gubhuru rani makapiwa kumakazomutambira sei kuti adzoke vatingoita zvavafunga saizvozvizvi aiwaka ndati akupai gupuro wabuda aenda makazomugamuchira sei futi muruti muri kuti muri kumaaccusa kuti ane problem iyo imakamugamuchira sei andakugamuchira vanongofutikana saizvozvizvi pabudira vakaita izvozvo vakabuda umba budhi vavo vachitouya vakati vachitoramba imwe chete nabudhi vavo asi kudzokera kwakaita umba ndaenda kuchinhoi vakandiigira makeyboards vakabvisa chimumba mangu pavanodzoka pese vanosvikorara kwavo vanongosvikorara asi ndosaka takungorarawo saaangobuda achienda zvokuti auzotariwa akuita nezvei anonetsa kuzongomugamuchira fu saka imimi mabvunza mubvunzo usingaite uya unditotaurire kuti uchiri kundida here vakupindurai kuti ndiri kuda imba yangu ndiri kuita sei ndiri kuita imi mabvunza mubvunzo makawanda dai manguya muno muchoti handichada chi mudzimai uyu gupuro rangu iri ini gupuro handogona kubvisa handinayi nekuti gupuro ndotora mapepa andina muno igupuro handakatopa udhana aiwaka handimi vandikirika mabvunza mubvunzo saka nawopa gupuro uri kutauriri ari kuti handiende ucharamba ndigara pano chero usingandide zvokuti lai kufona vagore vandotaura akati kuti handibve pano saka chari kudai saka ngwachireka kundirwisa mushandi wani hondoi muridzi wemusha ndiani mati muridzi wemusha handini imi ndi muridzi wemusha ini ndiri pabasa infact zvandingagona kutaura ndiri pabasa saka handingati ndine musha nekuti ndiri pabasa baba bondo chaichaiwa amai vari kuti vaiwa ndiri kuda bonde ine muta bonde moni pana musa akusisina bonde rada pamusoro baba ava nyaya iripo iko zvino kwandiri kutaura kuti ndakavaona vari kugirlfriend yaane nhumbu ipfambi ine pamiri saka girlfriend ndiyo iri kupusha kuti wauye wagare ini ndibve ndo nyaya iripo saka muri kuramba kuti handibve ndoenda kupi handibve handine kwandoenda ini akandisisa musha wangu andandasirwa nemurume wangu ko zvino wadongo vana vangu dzahanga dzesango todzokera ku bonde ndiye ari kuramba kundipa aiwa ini kana vachiti vanogara tongogara tisasina bhodhi but bonde kwandirari waniko ichocho ndochokwadi noti ndinotora mapepa ekucivil court yekuti chii yekurwondo yekuti tigare murunyara vasandirwise but hazisi kupera nezvekuti vakatondirwisa
saka tosvika kupi tichingorwisana isi tava vanhu vakura izvozvo kana muraini macho matoti musasimaini mulodhi macho handifambe nekuda nemanyadzisira anochita kuti makasapinde pabonde pamwe chete ai wondo kuti avasandirwise kuti ndikangofamba notevera achindirwisa aiwa ngati vanoda ini nanditi ini ndingasunungesei kumunhu anombotora itobikira nehuku nevamwe vanhu payadhi ndichiona vakauya vakatoura huku payadha kwedu kune mapurisa achita kune game range kunoita zvoku mapurisa akatoya ari 3 pamba pakanotengwa brera rikatorera pamba richirova marekrutu zvandisingazive inini zvokungoona vanhu zvokuchiuraya pamba usiku vanobuda vachienda kwavanoenda vodzoka nguva yavanoda kudzoka saka ndogamuchira semudzimai akadaro kuendofutika usiku aiwa pamukawanikwa negirlfriend pari kutaurwa pekunzi hanzi pakauya marokurutu pane pachizengewa kwachindowe kana wachindoona nini vanoti tete saka musikana uyo ane mukomana wake vanofambidzana naye mupurisa saka vakazeza kuti waende kumba kune vabereki ndobva wauya pamba wakati tete tauya makadii bva tamhondesana paivho ndatopiwa introduction ipapo nemusikana vati tete vanhu avo vari kuti wane nzara wanga wari 3 tikati manyina handida chekubika pano ndobva iye ati arigani taure nawo ndobva wakata kana paine hupfu ngavatibikire zvedi chisadza tonotenga chihuku musikana ndobva anotuma mukomana kumba kwabva vanotenga huku ndobva yauya mba ndatobika sadza ndini muriwo ukabikwa nemusikana uya bva apakurira vanhu wake ini vanhu handitowazivi ndakatotanga kuwaona ipapo saka baba pfungwa yavo inayo unofunza kuti pamwe inini ndine zvandinoita handina zvandoita ini iwo ndovari kutondipanicha izvezvi musi uno pandakashifta zvinhu nichidzosera zvinomba ndakaona muine cardbox yemaprotector avari kushandisa babavo harimo izvozvi mumba nezuro chai ndakaona vachitsvetsva mumwe musikana parikova saka ndakatoona kutoti pamwe zvozokonzeresa bhozi ndikazonzwa kuti ndine zvandakuda ndotofanira kutoshandisa ini ndiripo avari kuti ne ndiripo aiwa kuna amai hapasisina handisisina mudzimai bepana ndinaro mukutaura protection order yavakanotora ndeyekuti inini ndisaite noise kana ndikaona waine girlfriend ndisawabvunze ndisawateere kuda kuchengetedzwa iwo pandakaona nezuro wachipfimba musikana pari wachinyurura vakanditi haunzwa kuramba uchinditeera ndakuenda izvozvo mai ndinodhindisa bepa rieriswe chidhindo reprotection order nekuti uri kundishungurudza ndonyararawo here wedu wemunhu achita chipfambi unofarira kunze indiripo ndinowacha ndinobika ndinodii zvese ndinoita unofarira kunze vanobika kuwachirwa vanotongwacha pavada kuwacha kana ukaita 1 year vasina kuwacha vanozokuwacha saka nguva yese ndinge singawacho ndichita sei vari kuitwa sei handakwanisi kana usakwanisa kaibvisa gupuro zvigupuro hazvo kana akunzi ndiri kuti ndofanira kubvisa ndobvisa hangu mozi handikwanisi kurama ndichirama nelife yandisingakwanisi kurama ndiri mairi ose kana vati havasi kubva ini ndichagara mbeu dzangu ndikabvisa mbeu dzangu shift ndobva pabasa pacho ndoenda samwe toona kuti torama havaendi handiende nemunhu kozi hasisigamba ndine mwana ndochengeta from pregnant to 15 years 16 years ndikuendesa kuchikoro ndinitonzi ingogara chengeta chete nitoziva kuti mwana asiri wako pasina kana ine protocol yekuti tichiziva baba vemwanayo iye mwana wacho anofamba usiku kwedu kunourayiwa vanhu akapondwa nonzi akaziva mwana asiri wako saka inini ndiroma ndiri pacrisis nemwana uyu ungoda kufamba naye here andinongori kubasa ndiri kuda panyaya yekuti wada kuzokuita uri kugadhi wake here uri kumusiya iwo uri kufamba napresident muri kugara mukambani house ayo papurasi panext nachizengeya ugogo tiri panext kwari kuti munhu ndosiya imba yacho ndodii basa pacho ndongosiya ndoenda pabasa rani pandiri kushanda pachipapo papurasi inanzimuzomunda papurasi vari kuchengeta asi havasi kubhadharwa tiri kuzvirimira saka imimi mauya kukoti kuzodii kunoku nyaya ndaingana ndekuti ndibatsirike pakuti handingangodzi mwana pane nyaya dzakadai oso pane mwana wanda kuziva kuti hasi wangu ndongozichengeta ndichikopedza form 4 ndingochengeta baba vacho vatisingazivani pasina kana any information yandizoziva pamusoro mamangana ndei mamangana nyaya yekuti kudi ndo nyaya yangu yekuti tiyanani tiwe way forward
yekuti mamangara kuti kudini ndibudire pachena kuti uchiri kundida here saka ini naita sei vari kunyepa vasi kundida havasi kundida izvi kunyepa uko kuti vari kundida chavaripo ndekundishungurudza chete kuti nini ndikangofamba chete vangu mashure asi vachifamba chita zvavanoita zvamungadai manyora muchiita mungadai mangoya pana manyora kuti uri kundishungurudza ndonyaya yangu manje kai makati uya unditaura kuti kundida here akutaura ndiri kuda nyaya yekushungurudzwa ndonyaya hombe yakata titenda kuneusivu koti nyaya yekushingurudzana yemhirishonga mhirishonga vari kundirwisa koti kwakanzi chii takatopiwa protection order saka muri right ka saka kunokoingei kuno kuti azoya pakuti nekuti nyaya yanga yagara yakuno kuzoita kusivu koti takatozoita nyaya yekuti tabva tisati auya kuno kudare hondo yayo hasi kupera ndikatipa chikafu ndikanotsvaka chikafu angosvika chidya chikafu nzoo ndopfambidza kuzo kudya chikafu alright unoda kuti dare rino riri kubatsire sei ini darinoda kuti ndibatsire panyaya yekuti kushungurudzwa kusavepo 1 2 mbirai ipapo nyaya yekushungurudzwa iri kuitwa nepepa ramuinaro civil court mutori neprotection yakanaka yekushungurudza tatobvisa gender based violence yekushungurudzwa iri kuchengetedzwa nechi nepari iyo yaraswa 2 ndeyekuti nda kuti mwana azive abereki vake indiso vabereki vake mwana pamwana ipopo pari kundinetsa nyaya iripo ndeyekuti baba avo vakanditiza wachienda kumadna zvauri kutaura dhanzi wakandiudza havana kundiudza havana kundiudza tikati ma5 zuva nhasi kuma5 kuchichena zvikanzi mai mfakoze ndakakangana kukudzai nezuro bhosi vakandifonera vachiti ndiuye nevana vauda kuona maages evana kuti vanotibatsira sei ndikati saka mamati kudizwa ndaida kuti ndiende ndikati mai inini nemagariro atatichiita ndandine pfungwa yekuti ndida kuenda kwasabhuku ndinotaurawo magariro atiri kuita pano tibatsirike saka iko kwacho kuri kuendwa nguva ndachida kuti ndiende kwasabhuku saka nayo aiwa iwe kana uchida kuenda kwasabhuku enda inini wana ndogona kuenda nawo ndega ndikati kwete wana takaita test hazviite kuti kana paine rubatsiro ruda kuitwa pawana tofanira kuita tiri pamwe chete handiti iwo ndobva wati alright kana uchida kuenda hazvina kuipa tinoenda alright dna test yaitwa imi hamusi kuigamuchira handisi kuigamuchira ava havasi kugamuchira dna test nekuti vari kususpekta kuti iwewe nevakaita dna test makatengana saka maresults enyu havasi kuvagamuchira kuti mwana haasi wenyu pepa renyu riri kuti mwana haasi wenyu asi havasi kugamuchira chii maresults ende zviri pamutemo kana muchienda kumadna test munoenda mese mashoko avataura akanaka chaizvana kuiva kupa wakazotaura chitaura kuti aiwa munhu andakambofambidza naye before imimi ndinhingi vanga kutaura sei vachiziva kuti havasi kugamuchira maresults isusu dare se hatizivi ndikuda kuti mundibvunze nokuti vakatozotaura kuna sisi vavo kuti no ndakaita mistake ndifunga pandakatanga ndisandafambidzana nawo mfakuzi handine mukomana ndakafambidzana naye ndofunga buda pomwe ndiyakangati andipo pamuviri vakatotaura mukomana wenezita asi ini sekuziva kwandikutazita racho ndianiko anonzi grigori munoziva kwaanogara kwamurewa asi ndiri kurambirana nazvo mukomana yeye haasi aiwa ndiani vari mukomana haasi muna kusouth africa saka kuti tikataura munhu ari kurefu zvinotora nguva refu kuti process yeipere asi mwana uyu ndewemehukama kama wenyi mimi vavo iyo kana zvichigoneka kuti tichazodzoka pano wavari kutaura wacho auya anotora madheni muchaona achirambirana madheni anobhadhara mari ndiani iwo ndo anenge akuziva kuti wonizvifambisa sei nokuti handivari kutora bangu handiri kuita kuti hazvisirizvo muite muri vega kana vachida kuti tiite iniri ndobhadhara hatisi dambudziko ndofunga tiri kutataka nyaya yangadai yatopera kudhara nyaya iripo apo yandada kuti muite ndeyekuti maenda imimi kumadna test mapuruvha kuti mwana haasi wenyu imi mune mvumo yokuenda straight kukoti iri kumusoro handitika kuti ndakuramba mudzimai uyu nemhaka yeadultery handisi kugara naye adultery yacho iri papi mwana wokutanga madna tester then from there kuti yochitambanuka ani maonaka nekuti apaita madna test kapo havasi kukondesta kuti ini handisi kugamuchira maresults edna test nekuti zvakaitwa ndisipo pamwe vakatengana
mashoko ari kutaura baba anondirwadza kusvika pekupedzisira. Baba mazuva ndasununguka mwana wakabvunzwa nemurungu wao waishandira, iwe nditaure ndiwandaiona uchienda uko, mwana ana mai Crispin ndewani? Wakadaira muromo wekuti mwana ende wa Crispin, mwana wangu wekutanga. Ndiri kurwadziwa nanhasi ndo ravainaro, ndiri kurwadziwa. Usashandise mazwi akashata pakurarama. Izvo mwana wangu ari murimind, izvo zvaari kurwara, anorwara nepfungwa, akapomerwa ari murimind. Izvo zvondisimudzirawo nyaya dzakadai, ndinoraramawo. Pane mamwe mazwi asingade kutaura pakurarama, handizvo? Especially kana usina umbowa wakakwana. Ndinoda kuzama kuti ndidairiwe ipapo. Sikuda kudairwa, iadvise ndingokupa. Pamusoro changamira nemakorokota ese, mashoko iwayo kuti mwana ndiwe mwana wavo ndiye kunyepa, andamba ndataura mashoko iwayo. Even pakuti kuti ndakaramba kuti mwana asiri wangu, nyaya itika ndikuti ndifunga mamudza vachisangwa vanga vachiri mushami murume wavo. Pandaivaka pataivakirira denga remba, mai vepo ndivakati makorokota utanzwa kuti mudzimai akabetserwa. Sinhu zvechivande haungoti akaonekwa ndedu tese unombowanda wanda asi udzava kuti nyaya ndiani ndeyangu. Zvava kuti hazviri kuti nyangu pakati wadari remushama avo ndini ndakatovapa maadvice ekuti dairai mushiti. Iwe ndingi Mufakoza, tiri kuramba chitatanzo chivhiya hura watondondo. Nyaya yako yabuda pachena, uya undiudze kuti uri kuchiunduda here. Mukadzi apinda akati hongu. Mukadzi achiri kuda akupindura, ari kuda imba yake akupindura. Iwe kana une dambudziko raunaro wataura panapa kuti ina handichadi, ungade wangu wataura kuti nemhaka yemhirishonga mambo ndakuramba mudzimai wangu gupuro iri. Zvino kupiduka manje wataura kuti gupuro, ende gupuro racho iroro wakapiwa nyaya protection order ichi ye GBV, uri kuda chimwe chifuti. Tauda kupedza, uri kuda chimwe chifuti. Vanu ndapanzwa changamira. Munhu kana wakadumbirwa dzimwe dzenguva unorasika nyaya, vanhu vangofambe nenyaya yako chaiyo. Inyaya yekuti unongo wanyaya kuzarira. Saka chiitaka. Ndafunga kuti semazano amamoti pawo ndoenda hangu kukoti ndinotaurawo nyaya yangu nenzira inokuti dai ndakatotaura. Fine, zvatokwana zvatopera. Inini zvangu pache zvangu mambo ka nedare ramambo rese ndaneta kuramba ndichitenderedzwa nababa. Takaenda kwana baba vakaudzwa zvavakaudzwa, havana kugutsikana nazvo. Vakauya kuno vakaripota nyaya yavo. Tisati tauya kuno kudare voenda kucivil court. Deti redare rikakwana kuno wakafonera mukoma wakati huya, mukoma wakataura kuti kwete azvite kuti tiende nemwana waridzi kudare, enda unodzimisa nyaya ndemusha titaurirane pano. Ivo wakakundika, wakauya kuno amunoti wakasvikotaura kuti kudi, wakadzoka. Tagara 2 days ndo pandakaona mupurisa wamambo achiuya futi nesamoni, bamukuri wangu waripo. Ndofunga mupurisa wanotopupura, tikatotsanangura, wakatsanangura nabamukuri chimiro chaachiripo. Tabva ipapo tikadzokera futi kucivil court. Iko zvino tadzoka futi kuno. Neni ndaneta. Ndokatapedza. Mane mukana kuti muningirike koti inoi yakupai advice. Yakupai mhinduro yenyu mapinduro, mukadzi achiri kuda imba yake anokudai. Tapedza.